Chi? Telkom maybe? Wambonipa Telkom. Itakuti feni taridze kwandiri ndikuita kakutsvaina. Telkom newandirakidza kupi zvenai mwanangu? Mastika bastikwa. Shuwa mukangosvika kandi vanangu kana iko kunzi. Good living yacho hamusi munozoiwanza here. Isitsatonetawo ndendakatonetawo ndakatodhiniwa. Pachipamwe maZimbabweans. Anyway. Hello. Naimi vanhu uyai kuno. Mboye. Uyai kuno tibatsirane. Ndinofara tadiwa nasho unofara here. Ndatokumba kuzorora zvangu. Mabasa acho anorwadza. Kurwadza chaiko mabasa acho they are painful. Mabasa acho are painful. Naimi guys, inzwa izve Naimi nyaya iri pano Naimi. Naimi yakarehwa nasekuru wangu bitterness. Guys, I am desperate, okay? I am desperate. Shiraiwo mumagrupu enyu ema agent yedzimba ina ndizive zvinhu zvedzimba munongozivawo landlord handingazozivi kuti dzimba dzekuroja dzowanikwa kupi. Ndibatsireiwo nhai ndiri kutsvagawo imba. Handizive kuti vanhu munenge muchinyatsofungei. Ndakaisa notice yangu pano paFacebook ndikati ndiri kutsvagawo imba inokwaniswa kutena into a beauty spa. Because I got my beauty products zvakawanda zvatoda kuita, scrubbing, massage, munongoziva zvinoitwa mabeauty spa. Saka ndakaisa poster yangu ndichiexpecta kuono dzimba dzisvinu. Munoziva kuti unosvika pakuzorora ndadeidzwa kune chimwe chimba kuMilton Park kuti uti chimba ichocho kana kuti chiina iweduwe. Guys, I'm talking of a beauty parlor. Not just a beauty parlor, a classy beauty parlor. Okay? Haikune kungouya kungoti Mai Tt uya ndaneta nekuvhiwa dzimba tisiri kuita guys. Nditsvagirewo a beautiful house that can be turned into a beauty parlor. Kana muchiziva maagents anotsvaga imba ndakataura masuburbs andiri kuda. Are close to town. Why? Because vanhu havadi zvekutravela kuenda kure. Saka ndoda beauty parlor yedu kuti inge iri somewhere around Belvedere, somewhere around Milton Park, Avondale, Hillside. My places are surrounding town. I don't want to share with anybody. I just want the full house to myself. A gated house. Kana zvichibvira intori nepool, okay? Ndibatsireiwo chitori chikumbiro ndoziva kuti panapa pane maagents anoita zvemba. Okay? We don't really care about the rent. We care about the beauty of the house. Okay? Can you please help us? I know kuti panoya munhu wese. Indinombokubatsiraiwo wani. Ndokupai vanovaka, ndokupai vanoisa masola, ndokupai vanoisa zvinhu zvakasiyana-siyana. Ndipeiwo kai ndakudowo ndiitirewo favor ndakutsvagawo imba. Ndoda kuisa beauty parlor. Imba manyama ndo yandiri kuda. Don't worry about kuti ndeye mari. Don't worry, I can afford that. Zvokuti mari zvazodai ini ndingonditsvagiraiwo imba yakanaka pane pool, pari beautiful, pane privacy. Handisi kuda zvokunzi tinoshare. Ndakafamba dzimba 4 kungosvika ndichitambirwa nevanhu kunge vachandikudubura. Mai Tt wauya imba yacho ndeipi? Tachifunga kuti munoshandisa kuseri uko. Aiwa. Beauty parlor haidi izvozvo. Kuseri kupi kwatinoenda nemaclients angu ane rukosho. Tichienda kuseri kupi? We need a private place because you know what happens kuma beauty parlor. Vanhu vanomasejwa, vanhu vanokweshwa, vanhu vanokweshwa manga, vamwe wadi zvokuonekwa, vamwe vanouya vachida private massages dzavo. Kana zvotava kutenderera kuseri kucottage teta kuita seizve. Vedu we musandidaro kani naye. Ndiye ndichitori piece of iwe mufunge naye. Don't stop piece of fuel.
ndabhoekana zvekuti kufamba kuinda kwese uku ndaneta ndozvandinetesa ndatoya ndikabva ndati gove muno kuzorora chaiko ndana kuti let me go home. Don't do that, okay? Mune muchida kungondiona here unoziva unozorora kudai. Maclients angu ane rukosho vamwe vanoda privacy. Izvo zvindema maclients angu vakuru vakati isusu zvekuuya kuna Samura hatidi Mai Tt. Kana zvekutumira maPA we just want to come isusu toonana nemi face to face. Saka kana makuzotiendesa kuseri kwecottage teta kuita seime machidongorera manje. Hatidi izvozvo. Tikuda a house, a private, beautiful, classy house. If possible, in a swimming pool. Anditika, if possible, ikaitawo swimming pool, zvinondibatsira. We have my machines, actually everything is here. I'm just happy kuti zvinhu zvedu zvakatosvika. My machines acho taanawo. Tine my machines atichakupai. Amusati makamboona muno muZimbabwe. Amutafara nawo. We know kuti women and beauty, you go hand in hand. Saka tine zvinhu zvakawanda zvatichakupai. At the same time, tiri kutsvaga 1, 2 professional. And when I say professional, I'm not just talking of anyone anogona kukwesha manga. A professional beautician akamboshanda mumapala kana mumacruise ship wherever. Akaita that course iwayo. Anoziva massages nematypes awo. Anoziva about skin. Kana uri munhu anoziva about skin, you've studied about skin, you know about skin. Tiri kukuda unza CV yako pa email address iri pano pa page. Kanda CV rako and you want to see your expertise. Kana uri fushi munhu anoziva zvebeauty zvemamassages, ndibate. Kana kuya kufoni kwangu ndisiro WhatsApp. Iko vinezha handisi kutora makonda neta nekufambiswa kumajokotoko. Kunobuda imba imwe imba yandanoona kuBarabadhia kunangosvika ndikaneta kudai. Inenge irida kudonha unge imba iya yandakarenovheta iya yekumabhere. Yakabhenda yakadai ida kutodonha. Munhu wacho akasoisiya moti ndigorera 19 goshanembe. Saka ndibatsireiwo, nditsvagireiwo. Kune maagent ndikutaura izvi ndozangu kuti page rino rine vanhu vanotoita izvozvo ndosaka ndauya pano. Because ndikaisa iri post pamwe hamusi kunzwisisa what I need. I need something that is classy. Inini handizi mumagroups emaWhatsApp. I don't do zvemagroups emaWhatsApp. Saka chitori chibatsiro chikumbiro. Mukaona magroups edzimba yaya munongovati Mai Tt vari kutsvaga imba yekutena into a beauty spa. Okay? Milton Park, Belvedere, Hillside, even Borodale. It's not that far though. Borodale kunozoti nyanyei, but my places akada kudaro ndoda kuti understand what we are looking for. Anditika, I want you to understand what we are looking for. My places akanaka. Belvedere, Belgravia, okay? Avondale. Avonly, my places akadaro. Iri imba iri full, iri empty. No sharing, no what. I don't want to share with anybody. Tinenge takatozara nevashandi saka kuti tizoshare hatikwanisi. I just want the house to myself and my workers. Saka ndokumbirawo nemweya waMwari munditaurirawo kwatingawane. Mount Pleasant, yes. Nzvimbo idzodzo because vamwe vanhu vanoda privacy. Ndambozvitaura kuti vamwe vanhu vanoda privacy. Havatombodi zvekuya kuna Samora. Vanototumira manhinga avo, maPA avo, masekretary. Ende vamwe vanhu angada kunyatsouya ariye kuti unyatsomuona, but anoti akauya. Do you know kuti pane vamwe vanhu vasingatoite zvepofu. Mukurarama kwedu vasingadi zvevanhu. Kune vanhu vasingatodi kutoona vanhu. Kune vanhu vane private life yavo, and when we say private, we mean private. Wekuti hatomboda kana kusangana nefesi yemunhu. And those people should be respected. That's what they want. So we want to give those kind of people what they want. Kuda kuti deprive ngoti munhu wese uyapana Sam asi munhu wese ane confidence yekuburuka muzimota rake achiuya achiti chakadeno kuna Samora. Mumwe anotoda consultation iri proper opindo mu private room otaurwa naye zviri private. Anditi saka chitori chikumbiro vanhu vaMwari maagent anotsvagira mweimba ndikutsvago imba yakadaro.
ndibate kuseri mondiudza zvebudget hazvina kukosha zvekudaro. Chingondiuyirai kusera maiti timbai. Ende kana wakuya kusera and what about madokero? Madokero akuzi kure here sweetheart Virginia. Madokero kunenge kure uku patichadai. Patichadai madokero ndochi guys. Patichati Marabrain tobva tati Eastleigh Newlands. Thank you praise. Nzvimbo dzandiri kutaura idzi ndidzo dzandikuda. Handitika madokero Eastleigh Newlands ana Faith Mhiripiri tinokubloka munongoya muri off topic kuita kunge zvinonzi muri vakadzi vepabarika vechipiri kana vechitatu. Off topic tutaura mana kuda kungoti titaure chete. Dai tikubvisei apa. Unoziva mukadzi wepabarika anongo yari off topic chero katsvaka vanhu vachifara anotsvaga problem. Zvisiri izvo zvatiri kutaura nezvazvo ndo zvaari kuda kutaura. It's not right. So nditsvagireiwo mukaonawo mumagroups amuri aya nhingirikini anonzi chi edzimba mungondodzira kuti we've got someone who's looking for a house. Zvebudget hazvina basa tinotaura. Vanongotudzwa toda mari yavo tinayo. Handitika ndatenda hangu chitori chikumbiro kuti ona ndatoita life iyoyi ndakatozvinyinipisa ndakaisa mutsipa wangu pasaidi ndakadai ndichikumbira kuti takumbirisa. And also another thing that I want ndatotaura nemuromo zviya itori formal nhingiyoyi kuti kana uchiziva kuti uri beautician kwete zvekungota inini ndogona kwesha manga ndiri kukumbira basa ndisitomboda kuona kufoni kwangu ndinokumbira kuti uuye neCV rako nemareferrals kwawakamboshanda zvokuti hanzi hey inini I can do Mai Tt mukangonzisa hapana kutombodzisa mwe ndichiri kutodzidza. You see kuti every week ndiri kuflya kuenda out kunodzidza. That's how kukoshesa kwandiri kuita chikoro changu nekosi yangu. Okay? Saka please musade kuzouya muchitanzi mukangondidzisa ndinobata handina zvandiri kuita ndiri mudzimai akamitiswa vana tu baba wacho auramba nemari maPampers. Tisi kuita izvozvo. Izvozvo hazviko. Izvozvo munoenda uko kwamunozviitira uku please. Munhu ngaudzwa achinzwa. Inini handizvozvi Mai Tt vade rafu. Because unoenza kuti wayanisira zvakanaka haumboachai vanhu vavo 2 or 3. Anouya neparagraph yakadai mama ndakarambwa nemurume ndikamitiswa chokwadi ndatambudzika nhamo yanditi izvi hazvisi zvenhamo izvi tinogona ngokupa maPampers but une chikoro here tikuda vanhu vane chikoro. Okay, handisi kumboda zvekunegotiata haisi nyaya yekunegotiata inyaya yevanhu vane experience. Inini chai ndiri kuenda kuchikoro kuti ndiachive macertificate acho. Handitika hanzi Mai Tt vhurai comment section uyenye kwa DJ Ola please ndine comment yandikuda kunyora. Unogona kungonyora panapa hazvina basa ndatotaura ndatopedza. Munhu haungafananidze munhu nemunhu kaina ndina munhu ndakafanana naye. I refuse kufananidzwa ini kuti munhu anongomuka makuseni apa hazi kana cousin yangu ongoti hanzi ndafanana naMai Tt. Hakuzi kufarisa here hakuzi kundidzikisira here. Unofanana neni waitwa sei? Ungafanana neni ukararama iwe? Indiri ghost ka handizi munhu. Ungafanana neni ukararama uri wofa utorera maproblems. Unondiziva mararamiro angu unoti hanzi ndafanana naMai Tt. Hakuzi kuzviremedza here kokamuka wakaita stroke. Mune munhu akangofanana ega musatifananidze kana maita zvinhu zvenyuko musatifananidze. Fananai mega nezvinhu zvenyu zvamaita inde zvangu zvandakafanana nazvo handimbozvifananidze nemunhu. Saka handidi zvokufananidzwa please. Ndakafanana naMwari akandisika ndiri image of God. Saka CV and certificate please vane maproblems avo handisi kuda hangu. Ndatenda tinozokubatai pane chimwe chirongwa cheungoti maybe tikutsvagwa zvaizvezvizvika tiri kuda vakatomboshanda akashanda akagara ndomunzwisisa akashanda akagara izvo Mai Tt pane vamwe vandinomboona manhengi even pandomboenda zvangu kuTikTok ndombovaona vasikana vemacruise ndo vandiri kuda ivavo. Ende ndoda munhu anogeza inova ndatotaura ndichitaura ndoda munhu anoshamba mushamba richakwata chaiye inogona kutokutorera kugeza chaikonza ndinambotasa certificate. Inini ndogona kutorera inini ndiri kind of boss anotorera munhu kana rugezo chairo. Saka dzimwe nguva certificate inotozoshaya basa ndaona kuti this one knows because this job needs smart people. Rugezo
vamwe tanzwa nekugeza kudai kunge mapiritsi enhingi tinogeza asikana. It's not like tiri kuda kugeza uku but basa ratakada rinoda kuwedzera kugeza. Basa ratakadai rinoda kugeza vasikana. Saka ndinotanga ndatombotarisa outside appearance pauchauya kuinterview. Ini namwe asi ndokuinterviewa but ndinogona kutoti uchiinterviewa ndichitokudongorera kuti vauya vasvinira because handimbodi zvakundoda vanhu vanogeza vasikana. Ngatigezei mabasa aya. Vamwe vanhu vanobva vatodzokera vobva vatoti chii chakadai vasikana vacho handitika chii chakadai handitika. Saka ndataura zvichemo zvangu. Chichemo chekutanga zimri paki iri kupi nometa maybe dzimwe nguva zimri paki handizive iri kudze nekutauni mamwe asebabs handimazive guys but kana uchingozva kuti iri padhuze netown unonditaurira handitika unonditaurira unouya mapictures emba ndoda kumaona nditi musangonditi huyai pakadai chingondipaiwo mapictures emba yacho ndingotangondaona mukanditenderera zvakakosha nekasmall video amaititi imba indinayo iyi yakadai so toono kuti iri sei handitika ndingatende chose basa riexpand vamwe vari kumadiaspora vane dzimba dzavo dzavakakiya uko kinyurai dzimba idzo tidzishandise plus imba yako inini ukandipa handi munondiziva kuti ndinochenesa chero pasiri pangu imba inotozopedzisira yatozoitwa zvimwe zvokuti unogona kuvhunduka kuti imba yako here because some of us we are clean like that. Saka musatyire henyu zveuchapa neuchi because isusu ka tinoita kuti zvinhu zviite. Saka your house will be in the safest hands of all. Saka usatye kana zvekuudzwa kuti hanzi panoda cobra kana kuti chii. Aiwa isusu tinogona kutosvika kutowedzera runako rwemba. Saka musatityire henyu. Chitori chikumbiro tiitewo beauty spa yedu yatinoda kuita tichiexpanda. Saka anayo iri padhuze netown uya kuinbox. Namba yangu inoti +263 773 63381 mutauni or close to town. Please beauty spa haiitirwe kuwadzana, haiitirwe kuchitungwiza, haiitirwe kuGlenview kana kuti Tafara Mabvuku. I know kuti muchauya vanhu mimi nedzimba dzenyu. Aiyo, toda mutauni muri central. Dzimbo dzenyu dzakanaka but tiri kuda pari close pekuti munhu wese anopinda mutauni every day. Plus pari central panoita kuti ari kubva kulocation anouya, ari kubva kuuptown after Samora anouya, ari kubva before Samora anouya. Saka tinoda kuti munhu wese auye. It's going to be a beauty spa for everybody at a central place. Saka ndakumbira zvangu toda kutamba Christmas takukwesha imanga. Ndikuda kukwesha vanhu ini ndanonokerwa maoko ari kuvaviwa mishini yese iripo. Okay? Saka ndanonokerwa nekukukweshai. Imba yenyu tinoiglowisa ikaswera yakutoti chaita imukatozovhunduka. Saka ndoda kukwesha. So come through. Ndimi makutondimisa basi. Tine mushini yatakaunza muno guys yekuti ndozva kuti muchaifarira yamunotoonerawo kunze uko kuti dai yaiwanika muno zvinoyongofa here yagarisa yakaisina kana kutomboshanda. Saka ndimi muri kundidileya itai kuti ndikuitirei zvinhu zvichakunakidzai kumberi uko. Mishini yese yamungafungire yakuno handitika guys. Handisida kuexpota zvakawanda tangai mandipa imba ndozvekurakidzai zvandinazvo kuitira kuti ndozva kuti muchauya muchimanya. Vamwe wenyu muri kufulaya kuenda kunze nekushaya zvikwanisiro muno muZimbabwe. Tazviunza muno zvikwanisiro chiuyai tiite. Chindipa imba ndiise muuyo kundikukweshei manga ndozva kuti kune vakadzi vane usimbe hwekupfugama kudai. Kune vamwe vane mimba chaivo uyai kunongogara pachiya ndokukwesha ndokuscrubba. Ndoita kuti unyatsoonekera uguloona ini izvozvi ndauya ndageza ndapfeka dhuku rangu. Handimbuka ndiri kupenyerera. Ndikupenyerera ndatoshamba so. Ndozvati chido kuti muite muchipenyerera muchione. Nyangwe mukati chikana kuti chiri rugezo runodiwa pamunhu. Munhu ngaageze whether uri murume kana kuti mukadzi munhu ngaageze. Zvimwe zvese zvatoma drama rugezo runodiwa vanhu vaMwari. Saka Belvedere, Milton Park, Avondale, Avonlea, Newlands, Borodale. Borodale will be the last. Eastleigh, Newlands,
hanzi chikona hanzi mozvida imi kuita unge munese apa makabira vanhu naTanaka. Tanaka unoziva kuti ndikakupindura iko zvinezvi nenhamo yauinayo unogona kuswera watoo nestress. Rega ndingokubhloka zvangu Tanaka. Nditori neyese wena ufunge. Handiti kutouya kuzonditevera ipapa kura kuti ndine something. Because dai ndisina yese usiri kumboya usakomendi isinei kana nezvebeauty. Uye ndikweshe manga ari mukanwa because ukaona mnataura daro mukanwa macho mune mbitori nemanga chaiwo. Zviri kupinda papi zvautaura nezvandiri kutaura. Ndofuta ndinese Tanaka sauzivi. Ndine mbaka ino nemota 2 nemasters 2 ndokuverengere Tanaka. Saka nditori neyese waiziya. Nditori neyese Tanaka saka zvakutaura izvo zviri irrelevant. Zviri very irrelevant panguva dzinoidzi. Saka gara pasi Tanaka. Tikumbotaura nyaya dzemba kana tasvika kune vanhu vada kudoneterwa maPamper tichauya kwauri. Tinoziva kuti une maproblems emaPampers. Zvaizvozvi chimbomira Tanaka. Kana tasvika pachirongwa chekudoneta maPamper tichasvika kwauri touya nawo. Handiti ka? Rega kuita bhita iko tiri pachikamu chemabeauty spa. Katasvika kuchikamu chemaPampers tichakutega. Ichi chikamu chemabeauty parlor. Dzimba dzine maswimming pool nadzo. Handiti ka? Chimbomira izvozvo. Katasvika kwekudoneterwa maPamper kuti chakudaidzai kuti muye uzopasa makomenti zvenyu izvi. Hanzi kumatenga 1,500 month in Milton Park. I'll come to your inbox if you want to. Bring to my inbox, sweetheart. Bring to my inbox. Tione bring. Tanatontaura zvokuba kunga ane kana chekubirwa. Izvo zvanenge ane pendi 1 rakaboka pakati. Otaura zvokubirwa. Otoshaya kuti angabirwe ukatomutarisa Tanatswa ada kutodzorerwa kwete kuti abirwe. Naivediwe chiko vana Tanaka. Haisi nguva yekudoneta maPampers ino, inguva yekutaura zvebasa. Saka garai pasi. Uya iwe wataura zvokuMilton Park. Come to my inbox tione. Chibva wauya nema picture please. Ne video. Zvakatikoshera nditotangira kutaura ipapo. Tanaka ane nzara enda kuti vanhu vataura zina basa makazoona vamwe votaura zina basa nzara yakangooma sikana. Unotanga kungoti wakafanana Mai Tt ugosha kuti akafanana napapi nemunhu akaita seni kudai. Otoshaya kuti zviri kufambira napapi munhu ane munyevu kudai nekamunhu kakadaro otoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Vanhu vanongonifananidzawo nemashura chokwadi. Moda mashura chaiwo. Hakusi kurerutswa here. Kumwe kurerutswa kwacho ndinobva toshaya kuti hakusi kundirerutsa here. Reduwe manga madya here. Nasa ndakamboya palive ndichikumbira maPamper onzwa munhu achiti akafanana neni otoshaya kuti zviri kufamba sei. Shuwa ndingafambe nyika yese ino ndichikumbira maPamper. Ndapedzawo nditi hazvishande izvozvo. Hatizvidi izvozvo. Chimboitai zvokuita kuti zvinhu zvenyu zvidzokere panzvimbo. Musangotsvage hezvo cloud yakazongokupa mwana. Cloud haitengi maPamper. Unogona kungofarisa uzongoona kuti at the end of the day wafarisa wazodini. Maviews acho anogodiko kukutengerai maPamper zvamaita zvemaviews. Maviews handii kukutengerai maPamper. Ini makambondinzwa kana makore esa ndakachema makamboona the least thing I would do in my life is kuchemera Pamper. Pazvinhu zvose zvandakachemera. That's the worst. That's the worst. Chero ndatambura sei ndingambochemera maPamper hazvigoni. Ndingatochemera ubirwa nevarume kwete kuchemera maPamper. Mwana wangu angatopfeke masaki kana manapukeni aye ezvipeneti. Kunoda maPamper undezera nemaPamper. Kokutenga manapukeni anoenderana newe chaiwo. Shuwa munhu ungatode maPamper. Apa iwe hautombokwanise kumaafoda. Tenga manapukeni mainana. Muyanike manapukeni anoenderana nejire waita anoiswa inonzi chisipo yegreen iya. Unezera nePamper iwe unototi hanzi ndoda mari yemaPamper. Tenga napukeni nezibheneti rakareba pano nekwamutoko. Ndore type yako chaiyo. Pamper unazera nePamper iwe. Zera nePamper kuti ndoda mari yemwana anopfeka maPamper ari ofa. Pane vamwe vana vasingapfeke maPamper vanongokodzera kupfeka manapukeni. ZvemaPamper atoo madrama. Tanga watenga iwe Pamper wozotanga kupema Pamper.
veduwe munhu asingakwanisi kana kutengera ice cream oti kwai nditengerei maPamper achitadza kuzvitengera ice cream. Hanzi indiri kuchemera franchise nakoni pakati. Uri kuchemera franchise here naikoni? Haikona kundirerutsa guys, nditoriwo nelife yangu kana yakatokurisa zvekuti. Pamba yedola for 5 haasi kutomakwanisa shamwari musi. Ngaapiwe manapukeni ukadoneterwe manapukeni. And why are you not being so nice? Do you know kuti kamwana kaigara kakandituka guys every day of her life? Kaigara kakandishaudha kuTikTok. Why should I be nice? She used me as a why should I be nice to somebody who would be saying shit about me? Otanzi ndofana kuita nice kwari. Kakatomboya kuinbox kangu kakandisira message ndikakaignore. That's how so not nice I am. Why should I be nice to her? Wakambonzwa zvakainditaura kudhara. Kanoda kutamba nemunhu ane criminal record kakambopinda mujeri here. Isu tiri mataxi katakatombogarara muchikurubhi. Kanezera nekufanana nethagi here kamwana kaikai. Kanoziva life yechithagi here. Kanga achifananidze neni ndakagara 5 months handikakati nde criminal record. Isu tiri magangster. Kangafanane neni here chaizvo kuti makafanana chii chaizvo. Chai kaida kufanana neni. Why should I be nice to her? She should go hang. And they have the same pakaituka masingu mother mamsinganzwe. You people like to pity party people. Mangwana isusu chai takambozvita vanhu mukauya mukati nekuti wakamboti chi. Kakambotuka masingu mothers uko. Masingu mothers akashaudwa akachifuta kunge kakapenga straight up. Kakazodi manje kakazonzwi. Kakazorakashwa kakapiwa mwana mutsvuku anenge muIndia wekunhingirikinu. Kaizvita kunge kakapenga sereki kachishauda. Do you think me am happy ndichiona masingu mother achishaudwa ndozoya nchita pity party? Enda unoita pity party iwewe. Enda unomuitira iwewe ndione tsitsi sereki dzaJesu. Pakaitituka isusu kachitudzwa kuti takadhakwa kandikaiti kakapenga. And do as I say, not as I do. Kadaro kobva kaenda kunobhaudhwa kusero. Oda kuti nindite pity party. Unofunga ndiri Jesu here? And it's Jesu enini. And if feel a pity party kushunja. She should really feel the heat. Korega kundifananidza because inini ndinemba ndifanane nemunhu anokumbira maPampers $1 for 2. Handitombodi zvokufananidzwa. Ene panguva yangu kana yekutambura ndaisakumbira. Ndaisaenda futi kuma-radio station ndaizvishandira. Ndinoenda ku-radio station nokumbira maPamper kuita kunge zvinonzi ari kukumbira mapedzi evanasikana vari kushaya. Pakaiswera kachiita kunge kari kuziya zvakari kutaura kachiita kunge kari kuziya zvakari kutaura kuTikTok. Maidi ukatsiura moda wandiudza kuti ndinzwe tsitsi nini. Ndikutonzwa tsitsi dzekusakapindura because kwandirika. She's just I don't know. Kaona mwana nezera nemwana wako achiuya achikushaudha achikuudza zvekupenga ozoona kunzwisa tsitsi wo expect that anofana kunyatsofila the heat. Nyatsofila kuti anything can happen to anyone. Ashua, in this life, anything can happen to anyone. So don't think you are very special. You're going to ofamba pa radio uchipema. Chipema maPamper never stoop so low kuti ndikumbire Pamper. Kakanditaura zvingani. Criminal record makambona mai vane vanoti vachida kurorwa. Izvezvi ndakazvigarira nazvo mbonge ukanani. Mpakistani yakarova mbozi. Ndoda tomuinterviewa Devu mukamuona mudze kuti kwana Mai Tt uya kuinterview. Ndinda muinterviewa manje. Da kuinterviewa mukomana wacho yeye. Kamunyusurunduke munhu kaikai. Kana basa kaikai. Kana basa kaikai. Ndo inonzi kama. Kana muchiziva zita rinonzi kama. Ndo inonzi kama yakaitika kumwana uya uya. Ana iganza uya uya. Chicha munomudzura dzira idzi dzikaima naJehovha jairi. Handizi Jehovha nisi handishande ikoko. Ndoda to interview handiti ana ola vaire vari kukatora vachikadi ndipei mukomana wacho indimi interview. Kanonzura tsitsi kuti kane basa re kaivita she knows everything. Takadzikira makore isusu tichitukwa nekamwana kaika kachitaura jangi kozoti ndakafanana unofanana nezano iwe une kana bhasikoro rekufambisa. Une kana chikochikari unoda undijairira uda uramba uchingomeshana zita rangu zvisina kana ne nhingirikini ne direction uchazoga manje ukazondibhowa. Every day pauri unongoti pwaititi ndindakakumitisere kana kuti muPakistani weyanzvadzi yangu here. Kogara uchiti pwaititi kuita sei?
pese paura uneti mwe musi ndichati vachikuinterview vandideidze ndiwe ndikutwasanure neshamu aikazvi oda kundijairira nguri wakabvira pwaititi ri kubva rini ndindakakumitisa pwaititi mangwana pakafana nguri wakabvira uda kutsvaga chi uda kunditsvaga here ndichanyatsokusetera kuti pavanokudeidza paipa kuinterview uchibuda imomo nimbokubata nimbokutwasanura indokudyisa mapamba iwayo mukanwa kana usingandizi kabenzi kamunhu kasina order kabenzi kemwana auramba uchingomeshena zita rangu zisane basa rese panapa kuti wange zvinonzi ndine ukama nevanhu vakakumitisa satongonopenga iwe kukuregerera kubva kanganwa zvekuti munozoti kune vamwe vanhu vekuti munofanira nguva yeuchidza kuti ndiwakazodii paya vanhu vakaita kunge kamwana kaika ikonai kungobhevhedzera kungopesvedzera zvinhu zvisina nebasa rese inga isusu munotitsiura wani munotitsiura kangani pano timaititi zvakuwana because ndo zvamunofanira kukaudza kamwana kaika kuti kukasura uchanzi oh my god what are you godding pakaibhevhura mai vepo kanzwirei tsitsi kunzwira tsitsi mwana izvadabura 380 degrees kana kaguta koya patiktok koita power rekuti shaudha kakaguta mapakistani makuda kuti tikanzwire tsitsi manje mwari akasika munhu nemufananidzo yako andifananidza not your twin. I'm not related. I don't even want to relate to you. I don't even want to know you at all. Gara wazviziva ndosafunga kuti ndichakunzwira tsitsi inini manje kana ndatokumaka gara wakazviziva izvo chero ndichitonamata ndakati handitodi kukuona saite mistake yekusangana neni uchifunga kuti hanzi ndichafanira kukunzwira tsitsi nekuti hanzi wamitiswa. Asina kumitiswa ndiani? Isi takamitiswa tikashanda. Ungamitiswa ufamba uchifamba neredhiyo uchipiwa neredhiyo nevana ola ivava vanoita kunge vanopenga vanhu hobo vane maissues enyika ari kunetsa uko odeidza munhu amitiswa. Ndiani asina kumitiswa nyika ino yese? Kune masingle mother ane nhamo svinuko dzavanofanira kutorwa vachinzi saka zvofamba sei togadzirisa kwete kaya kanyama vhuvhuka. Ende munotoona kuti akasati katomboripenga karutoganza apa kakamitiswa apa kakasvava apa kakazvapayaya zvinhu zvose zvapayaya. Moda kuti tinzwe tsitsi dzekuita se pakaituka masingle mother maidi kuti nyara vakadzi vakuru handikaita simukatienzane ngakachishanda. Isu takaita vana tikasiwa nevarume vemichato hatina mbotorwa kuredhiyo tu isu kunonzi nhau dzichiverengwa parumitiso. Kashamisa chika moda kuswera mungatini mwana wanga vamitiswa ndomuendesa kuredhiyo munopenga here imi vanhu moda kungosapota asina nebasa rese. Mwana wangu omitiswa nhasi ndonoti kwaola uku ndichitsvaga baba wacho. Kumaintenance koti hakuzivi kuda cloud problem akasi kuziva kuti kari kutambura karitofunga kuti kuzvinyadzisa. She keeps on humiliating herself. She keeps humiliating herself. She thinks she's getting cloud. What kind of celebrity is that? Yaurida kuita celebrity rekuzikana nenyika yese. Kunze kwakuti utsvage basa ushande uda kufamba uchikumbira nhanzi zvandiri kuita zvakutondibatsira kushanda zvokuita se ivo vanokupa mapamba navo vanopenga chete vanokupa mapamba. Ndimi makamitise makacontributa pamwana iye ane musoro wake iwoyo wewo unofunga zvisina basa. She should face her drum. Ndokurayira kunoita mwana kunoitwa amai. Amai havarayire mwana chanzi yochuya kuno ndichikubhevhedzera ndite. Vakuru vakatiseka urema wafu vakatiseka vanhu urema hwedu. Kachingogara everyday njikaiginowa kachingoti everyday kaitsvaga attention yangu. Kakuramba kachienderera manje uchiswedera muzasi mangu uchara zvisina basa. Ende ndikakudyisa pamba racho rine pupu mukanwa mako pamba. Inini mapamba angu ndopfekedza imbwa dzangu ka. Imbwa dzangu dzopfeka mapamba ndoya naro kwaola ikoko pamba iroro. Sada undijairira udondipindira ngoramba chiti wakamera chipukaititi pamuromo wako. Enda unoshanda uko. Vadedzo radio kubva kuna na weekend kana iwo weekend indava uchita zvinhu zvakadhakwa kudaro. As much as I like you kana iwo anaola iwo vai.
Unotodeidza mwana yekumuunganira kungotovana olaka vanhu vakangwara vanodeidzera munhu kuti azvinyatsise ega papublic ndozvandongovadira. Nana weekend vaya vanongoda kuti munhu azvinyatsise kungokutora kuti uya uzvinyatsise tiripo takateerera tiri kukuwacha. Well done, katorei futi. Mukashandise zvekuti viewership iwande. Kanonsense kemunhu. Chii chinoshambisa pakumitiswa kwako yongo wakamitiswa naJesu kana kuti neHoly Spirit. Wakamitiswa neHoly Spirit yakati uchaita mwana Maria nyika yese ngaizive Jerusalem to Jericho. Tange kanhumbu kako kumitiswa kwako wazvara Jesu. Chinotipa kumitisa kwako kunoitei munyika ino yeZimbabwe. Totadza kuti ona maprogram kodai kune nyaya yerumitiso rwekamwana kai kanenge mbeva kampeva kaimberereka kari pa TikTok kachibhigwa. Ani maika pa malove nemalife. Kachitiraira isusu vakadzi vakuru. Ukaona mukadzi mukuru achibheura achida kurorwa iwe wakazodi. Wapedza izvozvo zvounorohwa mahara free of charge. Wapedza warohwa mboza manje apa mukomana wacho ganzing yacho yaari kuita. Andimbokurudzira kuganza kuri kuita iye mukomana uya. Anofana kungoenda kuma DNA unotestwa because kai you never know pamwe gumbo ndere kwa gumbo nzvanda uko. Ruoko ndere kwa mutuvi kai akatrustika pamwe mino ndoye uya muchiwawa wakauya. Because kamwana kai akatembekika. Saka uya mukomana ngangoenda anotestwa unoti pake musoro yawati nzeve. Chete o contribute panzeve yakaisa. Chete. Simple. Yeah. Nganyatso kukudza manje kana vanhu vari kukunyebera vachikunyaradza udanzi unoona. Kune vanhu vada kuvakirwa kuna naTilda vari kutambura maofanza unodeidza munhu kuisa munhu ku radio kurumitiso rwani. Maria. Waenda kurumitiso kwacho kunondimenshena foramba uchitondimenshena uda kuita mbiri neza rangu unofunga kuti mbiri ndo inounza maPamper zero. Pauchaona kuti mbira iunze mari ndo pauchaona kuti unaungwara mfana. Unofunga kuti mbiri imari. Enda anotsvaira murodhi mopiwe mari uko. Piwa mari ndo basa rinoenderana newe nekadhuku kako kanenge kunhingirikinu. There's nothing that is chi about you special. Go and work. Kana unoita musikana webasa uko ndo rako chero ungoti vakadzi vacho futi time unozoswera wakuvata nevarume wavo. Woziwo unongovata karuvato pese. Unotonzi vatai. Ramba uchindimention I've been quiet for years. Kungoramba uchingoti take neni kuita unge ndine size newe zvekudaro zvokuda undiyera zvokuda undidzikisira makore nekundidzikisira unondifananidza ndiri cousin yako kana kuti ndiri kana chicha ndiri kana ma-ancestors ekumba kwenyu here. Unoda uta shungu dzekufanana unofanana pakuita se wambona nchipemera vana vangu pa social media. Daunzurwa tsitsi kuti urichi nyatso fila. And welcome to the life of the survival of the fittest. Single mother usikuiziva yo. Uchanyatoti beta ndiri single. Kumana kumene. Mama kamoja. Chibata pupu kudai. Beta ndiri mengo. Nyato watu wadi. Hapa ndiwe chitu wakapamwa. And ucharamba uchipamwa because wakavitorira case. Sorry yako yaye kuti ukuda mari. Sorry here yawaita yatu musodzi twakoti wakaiswa mundiro neuya ndiana akakuudza kuti isa kapu ute musodzi yemvura. Hausati wachema chai. Chaona zvako. Unovutorera kesi yoituka masingu munhu unezera nekutuka masingu unoziva zvakasangana nazvo iwe kamwana zvako kane zuro. Ivo nezvawakutanga kushandisa mwana anese nemekwa. Kumitiswa zvinoverengwa nemaredio. What an embarrassment. Waifunga kuti kutaura isusu embarrassment yedu we turned it into money. Wazviwa? Jeri rawaitaura riya kuti ndine criminal record tasapandave necriminal record yawaita kuti anzawane basi indinda nebasi iwe wampeni. You are a beggar, me I'm working. Necriminal record yawakambotaura paya. Chiona ndiani ari kusafa. Iwe usina criminal record une children record and unknown father record until proven DNA proves. Mune mda kuti ana judge kuzvita ana mwari kuti ana mwari unge musingatazi. Ndo zvandogara nchitaura guys kuti pana apa panyika ino iyi ikona kuda kujudge vanhu muchitaura zvisina basa.
mangwana zvinokuira ndo zvatairera kamwana kemadziso anenge enyemba unge nyimo dzaramba kuibva ka hausati watanga uchiri kuita mavidhiyo mwana akapisa nhova ikati kuti natu nofunga kuti unoenda paredhiyo iyo kuziva kusafa kwemwana iyo nhova ikabhovhokera mukati usiku ndopa uchaziva kuti mahwana anenge atanga chaiyo chaiyo nofunga kuti unofonera ola nenyaya yenhova yemwana iyo kana vhikendi chiri kutamba zvakoyo tanofudza mombe chaiko kwangwa kugara kwawauya skin yaye grey vanonyatso kama inofanira kukurakasha kusvika haukumbire masingo unokumbira mwari regerero vana rakumbirwe regerero waunofanira kunzwanana naye ndimwari kwete kuramba uchitoswaradza uchiva uchitaura zita rangu uchingoramba uda kuti undinzwe kuti mukana wamamuri ufungi kufoni kwangu waidei kwaitanzi Mai Tt tanzi Mai Tt it's Ritzy I think you see my name you think I have time to watch you who do you think you are that you think I know you I think unotori nefungidzire kuti I know you to that extent une chirindi chekuya kufoni kwangu nekameseji kako kekupenga ke waida kudii kana ndakuziva ungodawo ndichidii newe unofunga kuti ndiri Jesu inini wakanditarisa kudai unofanira kutamba nhamo unofanira kutamba nhamo chaiyo chaiyo inini ndiri pana ndini one mukadzi asiri kukusapota kana ari kusapotwa nevakadzi vangu vakusapote zvekuti ini ndichaita opposition party pasi newe newe chero munhu wese akamira newe akakutengera mapamba pano nekuwa mutoko ini handisi kuzomboita handimanikidzwa zitomboda kufoseredzwa iwe unofanira kupfekedza mwana napukeni nechipeneti pamba kana rotokukoshesa unopfekedzwa pamba wakambopfeka pamba iwe nezvaurizva unoziva what is a pamba can you spell pamba oda kuuya uchikumbira mapambazi kumba kwenyu waipfeka mapamba handi wakataura iwewo kuti isusu tiri masingu mahure wauda kubatsirwa nemahure unoda kubatsirwa nemahure mutadza kudza mwana uyu chokwadi usura muchimubhabhadzira makatukwa kumukanzi mahure handisi kuhosipota anybody ndozvimirira ndiri one kudai so ene inini handitaura ndakamirira rudhende ndotaura ndakamirira inini bhozi wakataura inini wakanditaura kangani mbavha he wakabirwa ndakakubirei chinobika pauri zvako unenge utonhuwo weti zvako uri kwawola kweko weti chaiyo yaiti chuu ndainzwa nepakamera vanhu kunditega kuti ndione munhu ari kunhuwa weti onditi wakafaneni unogeza chaiko kunze enda mubathroom unogeza ndimira apa Mai Tt vamira apa sandijairirewe mwana iwe tambirai kwamunotambira andifananidze neunogona kugeza chaikukwesha pakati pemakumba undijairira sereki kuda haudi kusiwa uda kutozviona unge wakanyanyopenga sereki iwewe tanzi ye musamuresponde munomupa mbiri akatoita akagoitei nayo izvezvo ari kutambura nembiri Jesu mbiri wakadii nembiri yatadza kutenga pamba kudai mbiri wakandiisepi mbiri yatiza famous and broke ndiye munhu anofanira kupiwa zita iroro mwana uya famous and very broke ndo panoshanda zita remwana uya mupei zita ndo rake chaizvo very famous and very broke very clever and very stupid and foolish wakarohwa mubhadha tu nemuparasteni kana uya muparasteni kana muchiuya anganhangirira kakudherera uchiti patumamotivation tusina nebasa rese yetu uchibhaudhwa nenyika yese kumasowe nekuchi oda kuzoziva ruregerero nhasi pawandidenha ndakambenge ndakutsvaga ndakambenge ndakudenha ndanga ndakuita se ndakujerera ndakutekerana advantage nanhasi uchiri ngonditaura ndazvinyararira oda uramba uchingoti paititi unezera nekushama mumwe musi uchati uri kwaola ikoko ndonokupindira mustudio unombonyatsondiziva mushemushe ivo anaola vaunotrasta unombovazivera kuti anaola oyo ava nokutokwana ivava mumwe musi ucharamba kuti Mai Tt ndiri paseri pedhoo ipapo unyatsoona kuti mahwana anenge atangidza chaiyo nofarisa sereki mwana iwe unoshaya anokukwapaidza chaiko chaiko nofunga wakakura usingarohwe ndosaka uchitanga unopenga unge zvinonzi unomwa mapiritsi eredhi kwese paungoenda mheye mwana
He mwana ye Mai Tt washaya zvekuite. Ramba uchideidzwa ko uchinozvifumura utaura nyaya dzako dzekamumimba kako kuti unge iwo wakamitiswa naJehovha. Saka uda kuti mwana wako yetimise mumunhingirikini munonzi muchimuya makaiswa Jesu muya aida kuurayiwa naHerodhi. Uda kuti mwana wacho timitese. Vanhu hobho vari kutambura uku vane vana vakanyatsokurepiwa. Iwe waibhevhura kudai sokuta kudarika Beverly Madhanzi adbe. Chibhevhurira muchawa. Saka wada kuti chidine mwana wacho tisu takakupa. Mwana uri kushambadza radio yese kuti ngo unopenga. Tisu takakupa. Takakupa here mwana uyu wauda kufamba uchiti you want to force us to take care of your recklessness. Wakambondiona ndichiuya ndikumbira maPampers atanaswa pano. Ini panakapiwa vanhu vangu vairi ndakafamba ndichitengesa ndichisafa ndakazouya pano paFacebook vanhu vangu vatokura. Ndaisafamba ndichikumbira mari dzemaPampers dzemanapkin futi pa time yacho. Go and work my guy. Single mothers we work. We don't beg, we work. Kana vaneta dzokera musha unofudza mombe. Ndo dzako chaidzo unofana kufudza mbudzi nemakwai. Unoya kuHarare une zera neHarare unotouya utoita basa rekuuya kuHarare kunoku une zera neHarare iwewe. Enda anofudza mombe zvangu wakufudza ndo kwako wabereka mwana ofudza mombe uchiteya mariva. Sauye kuHarare kuno kuzotinyaudza kunoku hakuna chako kunoku. Muda kujaidza vanhu kungoda ngosimudzira vanhu ngoti munhu wese angoita aita. You just think sorry is that easy. Saying so, you think sorry is an easy word. You think sorry munhu akangopedza kukurakasha oya uta. Muregerere damage yaanenge achitita muioni. She didn't come to my inbox to apologize. She came, I don't know what she came for because ndakangovhura message inbox. Nikataona Mai Tt ndini ritsi, I think you know me. Ndakangoti yezvo. Hanziko nava because ndakabva ndacheka picture vanangoona zvari mashura ya Moses eku TikTok. Ndabva ndatovhara because ndakabva ndatoneta. Ndakabva ndamushaira simba unoza wakamboshaira messages. Wauna zera nefoni yangu iwe. Usiyane nezita rangu. Kusiyane nezita rangu zvachose kusiyana naro zita rangu. Sataure zita rangu paunoita zvinhu zvako hansiri ndakakumitisa nhambobata makumbo mukomana wako achikupa mwana. Siya zita rangu rakadero. Saramba uchango unosvikirwa ngo unopenga. Kwakutopenga nezita rangu kuti ungoenda ndiri mukano ndakaisa mushongo wekuti ufambe uchibhaudhisa nyika yese. Tonelaki kuti mazaro ndikutotaura zvakanaka otherwise ndinoswera ndakupa depression ukadzokera back ukaita postpartum chayo the post zvokutaura ini siyana neni hamba uchidaidzwa maradio kwasara radio 3 neradio 1 neradio 2 yemuri yese radio 2 afana kudaidzwa kana kwatilda radio 2 yemuri yose radio 2 yemuri yose. Maswera sei pano pachirongwa tine mwana wakamitiswa. Zvakafamba sei? Radio 2 yemuri yose. Ndozvawo radio 2 usakangana kuenda ikoko neku radio 1. Because uri kufarira zvama radio sterofungwa kuti vama radio wao ndo wakakumitisa. Kana pa ZBC futi ndo pawasara. Kana pa ZBC witso chaipa kunhu time yenews ya kunhu. Good evening. The news read by Sichawana. A little girl who thinks she was very clever was impregnated by an unknown fellow. The little girl now is crying for help. But when she was dishing out her punani, she didn't think of the result. The little girl used to insult this woman for no reason. Now she keeps on talking about her as if it's possessed. Kunu. Tada kuveza mjeka uri kuseri kwenews ikoko utango unopenga ungoramba Mai Tt utotadza kufema ne tango uri kupenga kuti angori evil spirit. Wambona mweyo china unongoteerera munhu uya uchingomutera kwese kwaeni.
ndozvakari kuita kamwana kake pese wangosvika bwaititebwa kuita sei unofananidzana neni une emba iwe unofanana neni une bhasikoro kana chitupa unacho unofanana neni panyaya dzewe usandifananidze newewe. I didn't fail my life. I'm not a failure like you. Usandifananidze. Chifananidze netuvantu nato fananidza nemashura iwayo ndiri ndoita accident ndichinzi ndanzi wakafanana nekamwana ka kakujairira stereki. Anyway, ndapedza nezvekamwana ndatorespondera vanhu vangati inini ndombodzidere zvekuudzirwa zvekunzi kwaihe musakaresponde munokapa mbiri haitenge maPamper. Simple. Nyangwe akaita mbiri inosvika kuHollywood haana mari yemaPamper. Simple. Chero tikamupa zita anaro asi ane maPamper here haana. Saka zvekuti don't address her, she's irrelevant. Nyangwe akaita relevant haana mari yemaPamper. Anofanira kutanga kutaura akukwanisa kutenga maPamper ozosimuka patosimuka. Plus isusu level yemaPamper taka ngatanga atenga stand kana kuchiri mumhanzo. Saka nyangwe mukati watumupa mbiri haitenge unogona kuti mbiri broken famous usina kana cent. Saka mbiri yake tinomupa zvekuti but achiziya chokwadi. Mbiri yake kana apedza kukata mbiri yafamba yatekeshera Jerusalem njeko Pamper riripi? Sereraki iripi nembiri yenyu mai? Sereraki iripi mai? Mafamba mbiri Jeriko. Paizvo kuda isu sagara tinogovera vanhu mbiri. Tinogovera vanhu mbiri ndo basa redu but munei nembiri yatakakupai hapana. Unondifananidza chero tikaita vana vako nevana vangu vakafanana vaunida kufananidza. You have failed because you used to think you are a hardcore and they swallow it. Let it sink in you. You have failed. Your motivations were motivationless. Because you used to come and motivate big women and telling them, Makapusa munopiwa vana. What happened now? Hey, what happened to our motivational speaker? What didn't happen? Huh? Amadio will give you belly. After all the motivation, you still got belly. After all the teachings, you still got belly. Hey, look at us. You used to insult us saying we are prostitutes. We have Jadeo. We put Jadeo. We put Jadeo. That's how clever we are. You, what did you do? You put your belly outside to have kids. And it will not stop there. You have another one. And it will not end. You shall be cursed and you shall have many children like Abraham until you learn. What happened to your speeches now? What happened? Us, you called us prostitutes. We put Jadeo. And we did our shenanigans without Jadeo. You, what did you do? You are talking nonsense. You are not even drinking control pills. You are controllers. Your chibereko is haradada like this. Any sperm that comes, you gamchira. Talking without experience. Wanna be celebrity. Talking without experience. Talking without experience. Asi zvakuwana chaiko nezvo unyatso uri parumana nzombe chaipo wafana kunyatsoimba rwere rekuti ndaona moto ndaona moto ndaona moto ndaona moto
ndaona moto hanzi nawo imi makazvirora ndakazvirora but ndine mari dzangu kana ndakazvirora wakaona ndichikumbira mari kumne maPamper here kana ndakava ndichikumbira varume kwamuri nhaiwo ndadanzi mimi you are just the same ndakazvirora at least handina kuenda unochemera mari yemurume ndakashandisa yangu handiwazviona ndo musiyano aka hakanaka na mari yacho yekuzvirora hakanaka na mari yemaPampers saka ndaona moto ndaona moto ndaona moto yeah you see fire chaiko chaiko kana brare kugama mukaka hauna chanyatsokaura zvako wati wadiswa chanyatsokaura chaiko chaiko nyatsokaura kuwacha chaiko chaiko and there's a parent that said coming from me unditsvete handisiri ndakati mwana kabenzi kafabeka chindituka as a child why was she insulting me she should suffer the consequences what is said there mwana wangu paakaburitsa manudzi amuna kuseka beto akaburitsa manudzi ana kuburitsa mwana saka ndikoko ndipeiwo chaja saka ndanyatsokupindura handongoda kuti ndikupindure right ndakupindura udzoke futi utaure jangi yako yaunenge uchitaura uchiti paititi this time ndokuvinga kwaunenge uri chaiko chaiko usada undijairira iwe tamba uchipwai this time chakufingira paunenge uri papo ndikuvhare karomo kako kanoti hanzi pwaititi ungofunga ungoda kushama zita rangu wakaita mbiri naro ukatadza kuita mari chigara pasi usiyana nezita rangu mwana wangu hasi benzi anofamba achimitiswa pese pese achidropa vana kuita kunge ari kudropa maCD kana maalbum nonsense muda kusaidhira zvinhu zvisina nebasa rese paindituka maimukuzirira muchimukuzirira nhasi because ndakumupindura makuda kutaura zina basa kaitaurire zita rangu nezuro paola kakatumwa kuti kataure zita rangu kakatumwa nani kuti kataure zita rangu chamuda kundiudza imimi kundiudza kuti kwanzi musadaro mwana anobara vana tu ndimwana wekupi mwana wekupi anozvara vana tu kachembereka ika katonge vana tu ndo vakabuda chete mudumbu ko vamwe vakarashwa kumabhinu nonsense swera muchikurudzira zina basa kubatikana nei chiri kukubata iwo enda unomutengera maPamper ngaasiyane nezita rangu ndiani mwana anoita vana tu ndingatoone Felicia nchiti mwana chingonovhura vhalavhula baba shapeni opena baba vhalavhula ndoti hanzi mwana akangofana mai vake baba mai vachibhaudhwa naye ari pasaidi tibvirei ndobatikana nemwana mudiki asingagone kugeza asina mari yemaPamper ndobatikana nei ndinotobatikana iko nezvi ndanyatsobatikana manje because she won't take her name off my mining saka iwewe ritsiwo next time wakaramba uchitaura nezvangu nyantsokutaura nezisa kuda kuti hauna basa next time wakaramba uchitaura nezvangu zvauri kutsvaga uchazviwana ziya zvekumitiswa uite zvababa wemwana wako kusiyane neni akakumitisa haisi hama yangu hasi anybody wekumba kwedu handitombodi kana kukuona mulife yangu pafoni pangu handidi kana kuona anyway and don't think kuti I will like you any day or any time soon saka leave me the hell alone handitambe newe handisi mulevel yako handikuziva handitombodi kukuziva that much time andatokuziva iyoyoyo kama yakushanyira very fast saka gara pasi udhile nekama yako usiyane neni because inini ndakaenda mujeri maukataura ndikabuda ndikaprogressa nelife kuda kuti Mwari asi wekumba kwenyu iwe wakazomitiswawo nemweya mutsvene nekungwara kwese uku wakamitiswa saka this should teach you ti next time paunenge uchilauda uchitaura vamwe vanhu ziya kuti mangwana zvichakuwanawo saka apa kandiro kadzoka kwauri vhiri upenyu hunotenderera vhiri rarovera kwauri hamene kuti une bhamba here ini ndakanorovera pabhamba hona pandiri nepauri iwewe kuzhandukira hazina basa kupaparaka kuita kunge zvinonzi uri weti yemangwanani paparaka usina kana pekutangira
ene munotarisa mavhidhiyo ake ese ainditaura achiunganidza even nezuro akabvuma kwaolawo kuti hanzi ndanchitaura Mai Tt. Waitaura Mai Tt ndaidhisa. Unodhisa chii? Zvinovadhisi vakazodhisiwa. Mudhisi wakadhiswa nezvake. Mudhisi wakadhiswa nezvake. Mudhisi. Dhisa kwenyu kunokupei. Nonsense. Dhiswe kune zvakazopiwa mwana ufamba uchiridza redhiyo ese pano nekwamutoko. Unopenga here. Tsvaga yeupi nesa rangu kuita sei? Siyane neni. Ndikunzwe futi ndipwaititi pane imwe interview. Iyo vacho anda mainterview garai mandudza kuti kari kuuya kuredhiyo yakati. Yokamirira padho unyatsokabvunza kuti iwe unomborwei chaizvo. Pawangosvikira pwaititi. Kabenzi. Mwana imimika mune vana vanosora vachivatwa nevarume 2020 vozvara vana vaendeswa paredhiyo ninge timunzwire tsitsi dzenyu dzakawandisa zvekuti zvakasisi nepasipo siyana nemwana nemunhu mukuru. Inini naye handimati takafanana. Vana vairi wotaura kuti mwana nevana vairi. Unopenga here. Ndipeiwo charger. You know what? I help people. I help women. I stand for women, and I think you all know that. But on this one, that one I won't stand for her. Majua. Because of what she used to do to me and about me. Okay? That's the reason. Chayo. Yandanyatsomuudzira zvinonyatsombaya. Because what she used to do to me, ndisingatombomuziva chingozoti pane kamwana kari kuuswera kachituka. Ndakabuda mjeri kakaita ma TikTok mangani. Ndikaita life yangu ndikarorwa ndikachata kanza kuna mukadzi ane vana 2 anotanda kurorwa. Saka ukaida kunzwi. And you guys, you were quiet. Anditi maisa my love nema lies. Ndizvozvo. Ini chero mukasa problem mukandisira maravi manga mukasandisira inde ndatotaura. Hapana zvazvinochinja. Mashuwa. And hakuna mwana nevana 2. Anotori mai ko nezvautoda kutoita mbuya. Saka noti mwana womutora ndewe kupi mwana nevana vairi. I refuse to be forced to feel for her. I refused to succumb to this. Vanhu munoda kuudzira munhu kuti anzwe tsitsipa asingafanirwe kunzwa. Aitituka hure, isusu vamwe takaita hure hwacho hwakangwara tikaita upenyu hwedu. Ko wake hure sei usina kumbhadhara kone zvakushaya mapamba ngaende anomira pa touch line apo. Chiri kunesa. Ngaende pa touch line apo. Arege kuti nyangadza. Kana unoshanda mbom. Unoda kuti life yekupiwa nemaoko 2 makumbo pa unenge uchivhura 360 degrees. Unenge uchinyatsotora nguva yako. Kampa kushanda hudi wada ngope mari. Zviri kundipa mari zvizvi kupa mari zvokudedzerwa pa radio kunge munhu arasika. Munofunga kuti ndinorwadziwa nezvemashoko here zvimana nengimo zvinyi makatodhakwa ndakakuudza I'm too big to have to receive insults. My body is too big for this insult. They are too cheap. Handitukwe navanhu vasina mota. Handifarire my enemies asina mota yeni kana dzimba. Hamuna basa kana kawanda. Chero mukapopota pano nekwamutoko hamuna kana nebasa rese hauna kana imba utotaurawo zvako nestress rent. Saka kwandiri muri vanhu vasinganyandiafekte zvekudaro. Ndodewo machallenge ari nani kutuko kana nemunhu ane kana chidefender panzapo. Kana ane discovery wouya achindishauda kwete imimiwo zvenyu atenga. Ndiitirwe izvozvo. Nditukwe munhu ane data redo maso yapano uzondishaudhondudza kuti vanzi chichi. Zvituko zvendakazvati hazvichakwana. I'm too big. Hapana kana pazvinombondiafekta ini. Kana.
zvitombo ndapfeketekana. Uya mwana ngaasafe kusvika Jesu achiuya. Ngaasafe kusvika Jesu achiuya. Jesu plus kesi iyoyi yakatoipiwa naMwari because Mwari hafarire vanhu vanotuka shirikadzi nemasingle mother. Saka iyi inonzi God's case, hapana kana munyama. Jesu akatotuma uya muIndia we. Saka tinokutendai Jesu nekuranga kamwana aka kanoda kuziva. Jesu tinokutendai nekutirangira kamwana aka kekuda kuzvita kanoziva zvokuti. Makatigonera zvokuti nekuti iko zvinenge zvikakuziya what is life. Saka tinokupambiri yose kwamuri toda kutoimba rwiyo izvo zvokukutendai. Nekuti sometimes munodzorera kukama kwainofana kuenda. Saka tinopambiri kwamuri tinotenda. Sanipedzere shungu dzerendi panapa hadisi ini ndakabhadhara ndakatopedza ndakanaseka ndakaziteseka. Iyo zvichero ukatituka zvakati ndotomwira zvimvuri. I am too big ndichimwira zvimafruits ndapedza ndomwira zvima-ARV zvangu izvi. Ndadaro ndojirana zvimachokoreti izvi. Papi. Hana fresh. Zvituko zvenyu zvotobhamba chaiko. Kana ndapedza manheru ndichitodya nemadanged wings izvezvi. Nhasi tobika madanged wings. Saka ameno zvamuri kutosora muchitaura zina basa. Hazvina kana zvazvinombondipa zvo. Kasongo yeye mbona nembowe. Pasongo mbona wewo. Kasongo mbona nimbowe. Mbona wewo. Kasongo yeye. Kasongo ngwane ngwanda. Kasongo yeye. Kasongo ngwada ngwanja. Kasongo yeye. Kasongo mbwera wero. Yeye. Bana wewo. Kasongo marimole. Foni yangu yauda kudzidzima. Yapa 2%. Ndingada nhasi ndandagarisa sina mboita life yakareba. Ndinokuitira life kusvika kuseni kuyedze. Mazono ndofana kuti ndamwari boza ndituke vanhu ndinongokudzawo mafacts semaudzira waindita handiti ndinoka ndine criminal record unge ndiwo wakariisa. Wakati makamboona munhu ane criminal record achiwana basa. Chiona manje basa. Ina handite zvebasa handishandire vanhu ka. I am the boss. I'm the boss. I'm the mayor. I'm the boss. Oh, check. When I go to my workplace, I don't play. I go and pay. After that, I come to my house. After that, I take care of my kids. After my kids, I eat bacon, corn. After bacon, I drink water. After water, I drink. Iwe wakandoona ndakura iwe. Wandoona ndawedzera body ndikuremerwa nekutaura zvangu. Sana neni. Sana undibvisa pachigaro chaMwari chandandichikodera pachiri. Adzi mune criminal record aende basa. Aindo basa akakudza kuti type yangu nenda basa ndiani. Nenda basa ndopengera. Foni yangu yakudzima iyo. Ndimbochaja foni yangu ndichadzoka. Ndikutoshaya chaji yacho. Mene nditsvage chaji.